machura vasati vauya. You don't know why it's going on. You don't know why it's going on. Amai chilimba dzoka ipano. Mai chilimba muri kuti kwa pini pangu. Amai chilimba uya ipano. Kwa muri kurasira marara kumba kwenyu mubini mangu. Saka mami ndandikasira. Aiwa matanga mai chilimba chikwa nemimi. Ndinokutadzira ichikwa inini. Iwe. Chichakaipa kuti ndise mbini momo zvongoraswa kamwangwani. Saka wani nebhini rani kona mai chilimba. Ne bhini rani kuti hati kunetsa marara enyu pageti penyu ere nemai chilimba. Iwe. Kana ana chizovakidzani chichakaipa kuti tingoisa pamwe chete. Amai chilimba ka. Iwe. Amai chilimba ka. Kurumidza yamse marara enyu. Andibvise mai chilimba kurumidza yamse marara enyu. Andibvise marara, andibvise. Mai chilimba yamrasi mwasa marara enyu mbini ma. Andibvise marara. Mai chilimba muri miyedzo ere enyu. Mai chilimba. Mai chilimba yamse marara. Iwari wa miyedzo marara. Mai chilimba yamse marara. Miyedzo marara. Amai chilimba makuda kuya going too far neni. Hapana zvaunondita. Mai chilimba makuda kuenderera manje. Hapana chaunondita. Sure mukadzi. Ngati hapana zvaunondita. Amai chilimba I'm sick and tired nezvamunondiita. Musade kundidaro inini. Enda kukamzu. Enda kukamzu. Aiwa it's okay. Kana uchide. It's okay kudai na mai vangu kudai. Oh. Chii chinonzi marara. Ndise marara yenyu mai chilimba. Andibvise Mai marara. chilimba vise marara yenyu. Handisi kubvisa. Mai chilimba ndati vise marara yenyu. Amai chilimba. Mai chilimba. Mai chilimba. Mai chilimba. Mai chilimba yamse marara yenyu mbini mangu. Gara pamwe chete.